Jesu Kristo. Ai washe mukuredza sei ini ndobata zve mukuvaredza sei ini munofana kutedzera zviri kuita pano mama ai washe mama ini ndiri palive stream paFacebook uyai pano uyai zve guys. My sweetheart is here. Mom say it, Geneva. Moresh, Marians, guys, Davaras. Nice hit. Guys, Moresh, Imbo was taking right. Van Itai Morai. Morego. You looking handsome. Mukadiri manje makutange chipopai ngati mbona tikeyesu. Muda kuzama kuti kudigwa. Aiwa. Kana zve. Guys, ndine best friend yangu guys. Uyu mpesu. Guys, mpesu wangu. Guys, za Jesu Kristo ka. Muri boy guys. Apa mozoti tari vanhu vangani vari kutiona izvozvi. Tiri 146. Nemari. Vamwe vari muZimbabwe, vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK. Tabuda. Mwari ngatibetsere. Ndobetserwa nei? Tipo. Waponde. Mukuwafundira zeshe. Aparitire panonzi paFacebook nepaYouTube. Tatiri pachi? Taurisa izvi. Chimbomidzikisawo zvegera volume yako zvachose. Tiri paFacebook nepaYouTube. My best vaindepi? Mabhesi uyapana kwazve hazvina kunzi muri kuchata hamuna kunzi munochata kuvavizizvi mune saka muri kuda kuchengerei muda kuchengera kuti hamudi kuti mumwe munhu ubude chimbowa mhoro saitei kuti mhoroi mhoro apa tarirei apa pandakatarirawo apa muri sei varibo Endripo. Wadi kwa Mungu ba. Chawari yangu. Ndana kasungikana. Mama kasungikana. Guys, mfeso wangu anonzi Baba Mishek. Baba Mishek is the best friend yangu no Marzef. From Africa. Kuno kuyekera. My best uyaipano. Iwo chimbo uya kudivi kumabhesi wambo uya mokuinde ipishi chimabhesi uyaipano guys vandi kurazana kuti mabhesi chimbo waitira chistep nekutamba mbotamba itoni chimboimbai muchitamba mabhesi avo haka mboda kuwashowa musazotamba zvozvodedza zvemaikira munoonekwa vanhu vese ndaipazuva apa tidai mukaturike mune zuva rangu kana ndau unogara mewe mobuda
Kimbe badi ndipo audza. Muchiri kuziva gore riya ndakakushaudha here paveranda maekera vane mimba vakandozvara vari piko. Vaite piko nhasi mukadzi webheni. Uripi. Andikangangwi ndiyo guys maekera ndikangangwi gore iroro. Vakamanyiwa mukaenda kwatsotso mukadzoka navo mera asi tiri pano guys moona zvinoita Mwari 2007 ndio vanonzi maibhesi kumuri mwaninasoende vari pano ngeni vadani ndati vadane here vangovhunza kuti uripi vari pano vanofamba vari vaviri nemurume wavo kuenda kundari nekudzokawo kuna mumwe munhu kubvafeya chizamwari wedu china mata Mwari zvasiri muna matepi Roma masema chesu hanengwa vazhandakapinda mumasema nambokura nzvondo mozvipindire pasanga tachashwa mopindire pai pachaichaichapa saka vanhu vakandishatira vanotikuvadza yavati ndau unonzi kuchechi yezvivheneko kumasema Masema pane zvivheneko pane 7 dziripo maibhesi vanoendera wendisiri wechisituri paruoko rwangu makura aiwa kana makanukuluka yangu sweet ndipeiwekerai aticheronika ndadi yazi kutokurota kunezi kundirota ndodaso kuzoti kurota umodaso kuti kurota ati ndiwe asi mimbuti kami muti gwesere muradzangu mande munobata bhaibheri guru chari kuchechi kwedu ese imi mukoma kami namadamazamwaziazozvaziro kwazo fata vapi ndiwe ndiwazomudapa fatani ndiwazomudapa sapa vanondorya ndibuti vangu Rekai muri kuti batofara vatona isu tose tiri kuno mwana wedu wakatatu akabereka ari kuita zvakanaka ende Mwari amuropofadza pose paari Mwari amutungamiriri amen Mwari ngagari ainaye nguva dzose nokuti mwana uyu iruva raJesu rakabva naMwari akati rwandirenyiri alright makarima here maibhesi unodeko kuria wamunoti precious ndiani nemaibhesi mopengere nakutoti vamwanguzva saka ini precious ndauna namazawa vanazaniti share on alright bamisheki mangu nditi share on from ever ati murume wanga akatsoka uri bamisheki wanga ndasangana namisheki zvenhasi achinda kwaekera avandifata here vamira mfata mira joni afata Sana sajeni maibhesi ndazvakwana zvenyani mandinamadza chidzosayika ndizosayekera sajeni chazinjia pano nabo petarini mafedza amoda kundinamadza zvakwana muna kudii ndodapo ndendibomwa ndikavata kapu yako ndibomwa ndiomba South Africa kumiri nokumiri ndikomapondo ndimwe mbondo mbiri ndibova dzina Innocent hanzi ndodano ndimwe ndiri pano na Innocent uri kwamutare mwana wenyu uri kwamutare hazvanzi yangu maini machero hanzi isve ndipeno ndomweni muda mudei ungoti papo ndembiriketa akuti ndotambura atanditamburi njani maibhesi ndototambura vatoti mutonmurugiwe mandiagoakuti kudii kumbakaiwo chari kudarika nyanjira ndaiwapa chiwapa gokora chikuwara pandoro chidzwa ngoma pano takuna kuti ngoma irewe ndoridza wani ngati mbutaka iripi ngoma yacho mai Sharon
Wanja uzokudwa kwako kumiri wose avatazoke dzakashota baba. Ngoma kwamegura kune. Tikindika vapiko anya kuti kuno kwangu. Timboimba Roma. Mani machero. Madi. Shaita shindai. Andikuya kwa ina mutina kwa. Chapela sibone imisa je muda kuti. Chapela one chapela super chapela one. Iriko yakanzishema TV. Rekani bo sajeni dzokai mutange mamhorosa vanhu ndiboisa vanhu vakumhorosa imu muyekera umu. Tipa live stream pa Facebook. Kani mboto ndadzora mu TV ze. Ndiyati mboisa yekera. Timbone kwavo. Yei kusure uku. Uya zokusha. Una mawe. Vakandirega. Muda kudi, muda ndapadi pangu. Afiki. Musikana ndibodi unomuwa tembera we. Chuya iyi uku. Uya tisekera. Mutano wacho. Mama. Hadi ndifata iso ndo rupinda mukati wandifata wauya. Izembe yake. Fata wauya. Anti sajeni wati vakandifata vauya izo ihembe yavo iri kuita seyafata akaoma ramefugera tonakaonhadzi chero ni makore mangani saka muri kuti dora maguru maifungaira ndatoona meiweni sajeni ndo pesi ndoya ndokuvhunzai sajeni wangu uri pi Diamond ndamboisa apa kagaishi boya mbomhorosano umusha kwangu vasikana angoti mhoro wei vasikana ndavauye tivaone hanzi muri mbuya moda unzi mbuya ere ndini mbuya ine moda unzi sister hamudi kunzi sister Agnes kana kuti vakoma Agnes moda kunzi vakoma vakoma Agnes hanzi mhoro waine vanhu chiva mhoro sai kwazi wainhaiwa hama dzangu makadizenyu tinokutendai kana madzi murume wavo hasi avasajeni asi murume wavava uri zasuku unonzani ava ndibhudhi ava ndibhudhi murume wava uri kokoko kuzasuku anodziungana mugova ari pandare apa ndaita kuna kamwana kayazvanzi yangu mukaona kupi kari pano kakagara ipo panaka kane foni yokuSouth Africa kana Britain kujoza ari kutovhara achitoonavo muna matiriwo nemakore anowanda nesu tiri kunovo tinenge tichikuonaivo haleluya amen zvanzi naJesu Mwari ngave nesu agova nemivo tauraivo semi haleluya amen asana simbo vanodonza makimbweni mosaiko nyakadonza sebasa riko hakuna kunanya kwese kunyika kwese hakuna nachembere tingori kunovo kwenyu dziriyovo machinzwavo here tiri kuno kumusha ndo mwana wedu hwani anotichengeta kana asvikawo kuno semagara mita naye kwamuriwo ende mumuna mati mugomunyengetereravo nokuti azvizofananidzo nomukadzi weSamaria wakanga nechirongo akazoona Jesu akiti Jesu mujudha atazujudha Iskarioti haasiye murume wanyu uri papi kovemi vadanei ana vajakana we vajakana ana vajakana we nanga vajakana we yayi vari papi kuvajakana baba mami one murume wavo vajakana nani asi kutsva nemvuto kana vajakana chamaiwe mabagwedu otsva ona patapikira mabagwe yo asaka chiya chindi handitiimisa je ndakutengereka rero ava ndo vandotoda kutotengerekera tinoriva zviro kwazvo pana Mwari moda ndikutore muchifamba anotaura zviro kwazvo ndisekuru kutotiwa chakana hanzi nditorei ndichifamba vari kubuda hairi kubuda step yenyu fata vanonzi vajakana vacho
South Africa kana Britain kana Mozambique kana. Chero nuri pano. Mwana wedu. Mwari ngakomborera. Mwari ngaropafadza. Magari mei kumba. Zvose zviriyo. Zvi. Zvaunoda iwe zvauti kushaiwa kwazvo takuona uri mupenyu tosenda. Amen. Mwari ngakomborere. Yewe. Makore. Ya. Kurova kudai kwani. Ungati. Kurova kudai kwanzi kudii. Makore. Dabuda ere. Nake takuona newe. Nacheruka. Ujonjo yaidiviri, chiwe kudivirise kakugara apa. Kati kupechi tu mugare nechipedo. Turangwa kuboridza. Ngoma yacho hatinazvo. Sakuru mafara. Ndinofarisa ende ndinonzwa. Allo sister. Kuri sei? Kuri. Uye moro. Uti mori vanhu vaka. Angose moda kuisa ngokuzve. Mora imakadi uye munofara here. Kokwenyi koko kwakadi. Tero manje. Tarisai muone kuti ndinonzi ndinogara ndakafara tori manzungu nenyimo kuno tinoti Sherani unofara here uriyo he hatamuzivi kana ariyo zvowari Sherani mumunamatira isi tomunamatira kuno tinomuda ende tinofara mani kana tamuona rugare ruve nemi Jehovah. Hallelujah. Amen. Icho. Chizikadi. Mono pona vekumefunga. Naiga. Una sema utani amada kadidi. Ode mudivimu. Ngendo kwanyona mai mazitako. Sambo chiputa ngoma. Ngoma kunasho. Imi musamboti unondo utaridza hama dzake dzofana kudziva hama dzakevo isu tiri uno kutizikanwa kutiswa navaJackson ende tisu takabereka vana kusvika iye ave hino moti diko tinonzwa kufara tichiona mwana. Amen. Saka ava vandokapo ava vando sekuru ava ndo mudzimai wava vaona zvoenda zvose kudara wakanaka taifunga kuti ucharashika asi munaye nezikutofana zvamunodzidzisa kwamuri koko. Amen. Ndinotenda vazukuru vangu vakabereka mwana uyu vane rairidzo yakanaka yakakura zvokuti zvavakaudzwa navatete vangu vakabereka nomukwambo wangu vakazvitevedzera saka nanhasi navana vavo vanotevedzera kureva kupfurikidza nomuzukuru wangu Sharon. Amen. Muzangoneza mai Sharon vanotambura kuti ndo mwana wauviri musikana havazivi kuzoti ndiye woga wakapwa naMwari kuti vozvakaona ndivo mai vava zinyari mwana wakabereka riri pano izabhenjini mwana ari 1. Izabhenjini. Guys, alright, ngatimbona kuti pane angapinda here. Amboti mhorosa wapapa wanotunda mbona mwadona timbomhoroswa nevanhu muchivaona handiti. Regai tione. Ndakuseka nezoseka. Alright. Uko kwangotogwadza zvinokubata kudai. Ngotogwadza. Regai tione uyu anonzi Precious. Precious. Saka takutaura nevanhu vakuuya kudai ndiko zvino.
Ndaisa linki iro saka tapinda kuzotaura navo ngaapinde ataure guys vanhu 300 mazana matatu ndo anga vachitiona apa. Saka uyuyu yesi precious wadona tikatione mumwe kuti Vitalis yevo Vitalis izvo kuiwe kurova kudai hanzi kudini naiwe uripo here kativaradza ndiripo kuri seko uchimbomhorosa chembere dzedu idzi wakadiko wakadiko mwana matiurayireko nhasi pamushapo pamusha kuno kunoryiwe nyama ng'ombe mbudzi huku tosvikapo manje tinokutendai tichikuonai akanaka gugu orai tiri bhore gaimbona kuti pane mumwe apinde nekuti tikasire kuenda live yetu apa 21 minutes hanzi yewewe kumasvingo vaitai mhoroi akadi henyu uyu wastika network iri kunetsa ngatione kuti 1 minute ndakuti ndauhoko kwangu hwakugwadza ndakumatota kuti ndichokutatsuka nekukurira nekuikira nekuseka zvikwadi puraseni sekoitukireki iwe unopenga waya muchunhu chedu woyekera unogwara iwe wauvinge chibva wauvinge ndazasi kwangu ndo kwauri kuno kuzasi kwangu hakuna kwazvibvire kuno kuibva hako hatikudi netai esi netsai ruswa zviri sei mhorosa chembere dzedu idzi ana gogo muri saiko ndenjerini uyo ari kusasa afrika ari kukumhoresai tinofara mwana wedu wakadiwo wakadi upenyu huri nani zvavo ndakabata mvura iri kunaya herevo ikoko nhasi haina kunaya nezuro yainaya tiri kurya nyama kurya nyama taura mombe rega ndidishero natumire nyama handinachero handitombodi kubata nyama saka ulondivikira ndiri kuuya ikoko chengetai chimukuyu unozora takauma here nhaye mwanangu aiwa zvione ndanzwa muchinda dzechigoma ndokuchechi here roma ndiko aiwa kuchechi roma ndizvo ndochechi yangu iyoyo tangu zangu mamunadzo nehosho here kwamuri ikoko hakuna dzitori kuzimbabwe ikoko wemunzwe zviri kuno isitori dzamarimba idzo orai Elizabeth Chikati uri sei ndiripo shema uri seiko pembere dzedu idzi makadiko mama uko tiripo wewe mwana wedu ndiripo madikere makadivo ndiripo marierera masikati kune nyama takotamatu ramasinatabikatachakoesitiubva kundovhu yang'ombe yemombe yemombe
Mutisirewo yakisimusi. Wakandiro kuya kunozokwadini chero hatatu zvobata zvese. Ndinouya neshuga. Ukatinoita ndati rambo rwanyama. Aiwa ndinouya chirega Alright. That's all I sister. Tiripo kurisei koko. And kudo kwatiri kuri madi ana gogo tiri kuno South Africa. Taure now. Kwazi waize mwana. Wasi madi ana mbwe. Tinovara. Tizwa nambuya teses. Nanasekuru makabize musa. Tinaurombo nemi ng'ombe jataura kunotorya nani kwemuzi kukauyo kuno. Hatukuya ba Christmas next week baba. Inezvo zivanhu vari kuno ku Buramani zing'ombe. Tinoda tichitora kana takudarika kuti tienda tiende. Hazina kusata mwanangu asi nyama kuna yatizarira. Asa sister share. Alright, tiripo katimbonzwa. Agnes Tafa. Mirambo moroso mai vangu guys varap. Oh. Mamorese. Dai moroi. Hello. Mama taure zvakanaka zvamunoita ziya. Maishema. Oh, zvawo maishema. Mama. Mushe kwakadini kwarise shema uyu. Kwakurise network. Arise shero uyu. Right. Mushe. Warise gogona sekuru avo. Vari goavo. Hanzi vari sei gogone sekuru avo. Tiri pano. Tipo mari yekumwadoro. Uya kubwera kwandiri kumba kwedu kwanyashanu ndikupei mari yedoro. Hatizivi zhira. Cheroni. Aiwa ndiri kupa Cheroni uyai mutore kubwera munokura bhazi rebwera. Oraiti zvakanaka mwana wedu. Tafara zvikuti tikuona yana imi kudai vana vangu Mwari akomborerei. Mira 1 second. Pane anonzi James Chifamba handisi kukwanisa kukuedha because hamina zvakaita kamera yako. Mumuziva here imi? James Chifamba. Ndati arikuda angada kupinda but hamina zvakaita kamera yake. Bridget, go Bridget, Sister Bridget. Hello, Makadi, ndiri kuno ku UK, Makadi. Kuriseiko. Tiri right, kungofara kuona muchifarana nagogo nanasekuru. Nesuwo tinofara. Taure. Tinofara zvikuru tichikuona vana vedu ramba. Tinofarira rugare mukunamata Mwari. Tinofarira rugare mukunamata. Chando uyai kuona itadzwa nechando kuno kutiri kuri makanaka vana vedu. Tinokufarira vana vedu tinoda kufara zvisingaiti. Aiwa tafara Shero. You are doing a good job. Well, thanks a lot. Prudence Katsande, uri papi? Prudence Katsande, Agnes Tafa, uri sei? Musha muri sei? Ndiripo, kuri sei koko? Kuna kuti tiri kubva tuda kuenda kumnheu manje.
wadzoka zve. Andina kuti vanogona kurima tova dasi. Wembomhorosa vamwe mbe kwacho. Pana patina vanhu kwachagonda futi. Chiridomedza chero ndidomedze. Alright, iripo. Gaiti pana nonzi James Chifamba anenge angada kupinda. But mino zvakaita kamera yake but izo zvita kubhabhaisa vanhu. Hamuno kusvita fola ndiani? Ndiandirova paini. Mai wash. Alright. Saka guys takuinda isu. Alright, zvembomhorosa vanhu bangu. Aiwa. Gonda. Vachagonda. Let's go down to salad. Ndiva nani ke baba? Ndive ndisu zvantukuzvona. Hama dzake dzokubasa. Wondo wenyu kubasa. Vazotoona pano. Alright. Saka takutobhabhaisa vanhu. Maramba kwa munhu. Baba. Aiwa bye bye makadiko papapo. Bye. Bye. Alright. Guys, tichazoita imwe live later. Takutaura nyaya yedu yebasa chaiyo but izvozvizvi ndambokuradzaiwo chembere dzangu. Bye bye. Mama Baba. I'm from my Shema. Alright.